So wait, I just put on it. Uno to mkwasha, ndi arukuda list. Kana kupuwa list, nda kuita message angu. Ii, wazi, ndo mwendo machosie bonus. Ndo lupinda naka, ndo mnyayere ni. Ndo mnyayere. Sada ndari kaku uya ere maeje. Chishona chino tukudi, ndi nga hende nono tukwendo kumbira list. Chiwa mdochi ziwa maeje. Pasasa, bude ma surprise kumbiru kumamu mbaka. Ma surprise. Andungu dekana maka jekirisa na mashuro kuna iye. Aka kujekesira, maka jekesira na wana iye. Sunu shakanaka imisi sawi rawa kini ngeda ngoti wano wazo kukari sana mune shakanaka ya. Ya, no problem. Anditi. Sebu. Mungu vara himpa mwenji. Mchire ngeda. Kwa nisumu zirama matakanyi nangada yeso ni? Ayo, mkuma mwenji. Mkuma mwenji. Ayo, mkuma mwenji. Ayo, mkuma mwenji. Right, mama fana. Before the taita anything, my dear boy, under my own agupa. Eh, but under that outfit, the memory card ran out. She probably memory card ran out. She just threw away but otherwise, Jimuno, mostly my interest are obvious, of course. Ah, nigga. All right, Jimuno. Konya, you know that in the way of doing this, I would wakaita basa wakandudza nyaya. Yeah, yeah, opa zvine nemfesi. Eh, ah, wakandigonera. Wakandigonera. Ndaita kuti usazonzwa nemakuru. Chimira ndikudze manje zvakazoitika. Mfesi, mafesi. Takazo suwa paka. Ndoto kwa kutuku ndi gonera kwa uru kutawara. Ndoto fungo di makano gadziri sana ni mkumano wako. Chizwa zi. Chizwa. Mfesu wa, angari mfesu wa oba. Uyu uyu humurizwe we nombo. Ava wangu. Uzi safai. Ndoto kuswa paka wandu kutawara kuko. Pati mngari manja shawa kaso ita. Inini kwa ndirika. Waka ita suwa point top. Kutaura kuno ndisikugona nemufaro. Tinda. Ava mwana ndikakutaura kuti izvozvi ndiri kufamba ndiri muBenz. Benz yana. Ya tindo zvemufesu. Ah, iwe tindo akaona kupi Benz iyo uyi. Tindo ava nebhegi wanzwa. Yeah. Zvatotora zvibenzi ndeimwewo mota dzimwe mota dzake. Ane keshi mai mwana, aiwa ndagarika. I am so happy and do you could nip here. I am Maraganak, Maragan to Gunner and the Gunnip. What did Tindrani beg? Kulan Mona yand under Fambida, you yander with an angurai. Don't you end under Fambida? Sagamanje, Dambus Gurawapo Gulimanj. Did a goody. Ngizina wangu mayari kutaura zvokwaye une pamuviri mayari. Iye munhu ndikudzai ari kwaye ane pamuviri. Pamuviri. Apa ine situation yangu kule maiziva kuti. Ii kandosa chito chamusika kuti kuno kuti une pamuviri. Si. Ah. Eh? Ah ini ndato wari chinyaya. Ah ini handoni sokuti zvingava izvo kuti une pamuviri. Ai pamuviri paripo. Ah kuti apo paripo. Saka ndepani. Ina njadu nyaya uzineta kuti panyaya. Since ini mwana ndomuda lazina ganda uda urora. Ndana kuti ha. Eh kana wangu spira hako kuti uchengeta. Eh mwana nyangu asiri wako uchengeta it's fine. Aku munyatso ta basare. Tindo akuyerera mari. Kuti aita basare. Ha izvo tichataure. Ari kuyerera mari. Ai vandu kudya namambo. Manje manje ndenda mu marriage. Anoziva kuti hanzi sometimes zvimwe zvinoka. And sometimes emotion, everything happens for a reason and look on your pair. This is options once you call Nama or emotions around, but in Damaris and English city trouble. Upper, a hand up in a pocket. Oh, I'm so efficient. Upper, no, did I say? And they will never cheat on me. I have to do when your pair and true for a shame. I mean, otherwise, you were boiling. Ah, in this right, something. Sure. Go and say, baby. Abi to be. Future. Eh? Right to us, what do you mean, right to us? I also know that you're going to delay, but look at Vira.
Ndisatani asiramba uchishingirira. Unozvanza satani pane chakanaka ndingada kuviringa. Aishu. Ndingada kuviringa. Ah because apa ipa ndopa kuche pa. Zvasiyana nezvedu zvataitirwa mahombo hombo ataitikwa Isaya Mwari vaitozova kuti aiwa zvinei nentsaudo. Pane zvandiri kukurongera zvakanaka kuti ugodya namapo, ugodya patafura pamberi pevavengi. Aiwa, usikuziva iwe. Kulaslimi manje akandiudza imwe point so. Akati it might be a miracle. Yekuti pamwe Mwari vangu wawo munamato yako ndobva padi. Zvakaguma nguva yeBhaibheri zvemamiracles zvaunotaura. Izvi zvisiyana nazvo izvi. Pane paitova neimwe nyika nyika dzekuzvedzedza pindira ipapo. Anoona. So iwewe kana wangozvipira kuti ndangotora zvakadero, it's fine. But wochichenjera. Slimi waipa. Iwaneni. Slimi waipa? Ah, rava tsodziriye. Samuruti zvekutaura kana Slimi izvi ai. Ina handidi kuti ndikunyepere musikuru. Handidi kuti nditi zvingafambirana nezvi kutaura. Ini ndiri kungoti hangu Slimi asiri kutevedzera rava tsodzi. Asi number 2 miracle zvakaguma nguva yeBhaibheri. Pane nyika dzekuzvedzedza pindira. Iwe kana wangofunga kutuka kuti uone nokuroora, handikurambidzi. Roora. Iyo zvitombomira nyaya idzi. Iwe kundibvunza hangu nyaya dzemukomana wangu nerelationship yanga. Basi ndikutofunga nyaya wandudza. Nyaya. Tindo, mara akaiwana kupi? Sada undinakidza. Iwe. Pana vanhu kuna masaro nda priori yakani ndiri kunamata wanzwa kutangarini mabvi ai adi usimbe ai ndakaita 3 days dzakatedzana makuseni nemanheru ndisingadye ndakapiwa profesi ah ndidi masaro ndikuta ndiri kunamata ndikunyepera chua no plus ndakabetserwa na mama vemufundisi amai vakamira neni vavo. Vakamira nene zvikabva zvangu kuti bvaju to think kuti ndimvandango kuti ndikupinda marriage hwani munhu wacho angasina mari angoita mai vanobatsira ivo plus mabvi anobetsera kana wakanamata kuti tindo agosvika pakuita mari yaanayo yauri kutaurei ndakanamata kana mai mufundisi ndoda kuvatenda vakandibetsera ndovatombo ndinamatirawo ka muzoti zverelationship yangu zvokunetsa. Handikwanisi kukuudza hangu nyaya dzacho ka. But ndikutomboda maprayers. Ndakatova kuti ndikunamatiri munhu unonamata wega. Maybe ndikukwanisa kuenda newe kuna mamai mufundisi vavo vonokubetsera. But chakakosha kuti iwe wega nemabvi ako unonamatiri wobetserwa. Maybe I'll join you as to zvoda mai mufundisi mukati. Pane zvinhu yakunetsa? Nyaya dzacho. Atsidze kutora mbochungo discuss inyaya dzuru adza kutonditemesa musoro. Esh. Uwana usikona kutenderera kwatiri kuita kwese kuna paki kubva nyaya panenge pachingobuda tunyaya padai. Nyaya dzacho I think dzikutomboda mwari chai. Tondo vari ndoenda newe. Tobetserana futi chero pamaprayers. What are friends for? Medical bills got you down? Giving you sleepless nights? Take a new step today by ensuring your family's future dreams. Invest in health insurance now and breathe easy later. Join VTEC Medicine Insurance and get covered for doctor consultations, constant supply of acute and chronic medications, hospitalization cashback, blood test, packages starting from $10 and $19 a month. All these with no shortfalls, no age limits, no payslip needed. Get in touch for more information and available packages. Yeah. Uri kumhanyanzwa kudei chezvo. Uri kudei mupenyu wangu. Uri kudei. Tindai. Ndatona almost week ndisenda message every day. Haupindure. Ndatona kuti uri online. Uchitochinja madipi. Haupindure. Do you still remember the last time wakanditi chii? Chii? Wakanditi chii last time? Wakanganwaka. Zvinozivei izvo. Waionera waka last time? Anyway. Why all of a sudden? Where the change? Tendai. Hauna mwana nini iyo? Naiye. Ah, patrokamira mira shamara. Eh. Ah, vakambomira mira shamara. Chero sekuru vakazoti disappoint last minute, but you proved to be honest. Zvakuitira zvakanaka ndi. Mhm. Ndikona vhaku. Ah.
You stood by your word. The way you're glowing could be right. But then, at least you made an effort. I didn't know if I was going to be able to do it. But thank you so much. Thank you, Dora Chokadi. That's me for you. I'm happy. But I don't want to list it here. Because I was busy overdoing. But don't worry. Don't worry. Sekuru, what's your road? Sekuru. Sekuru, what's your damn but sick? But. Why all of a sudden? Abadi churungo patenda. Saka kana ushinyatso zvoti unemwana nemi. Ukuchadza nei kuti ndinga mwana wako. Ndine chanda last time wakanditi chi? Chimomira. Last time wakanditi chi? Ngatiwenesana. Wakanditi chi? And why was ungoti all of a sudden wazodzoka kudai so? Why? Hausiyeke kanditora ne. Why? Chakazvinzwa shamwari. Zviri kwese kufamba kubva pano ne rumwe atende yazo. Tendei yabe. Tendei bins. Tendei chakati. Ah. Mwana wako tambudzika kukushita. Ah. Ndopa nenyaya yanditi. Aiwa pasiro pano nyaya. Nyaya iri pekuti maintenance. Ndokuda maintenance yemwana. Mwana ndewako. Ropa rako iri. Uchengete mwana wako. Uri kuwanaka. Handirwadzi ipapo. Panyaya maintenance haizi nyaya. Mwana ndokunopa $100 haizi nyaya. Ndopa $100. Dopa 100 per month. Mwana ndo wangu handirwadziwe. Zana. Zana. 100. Iwe. Mwana kumashuro embo tishi here. 100 haite tenda. Asi chi. Kana zvichongedza totoende ndiku koti. Ndinoda 1000 tenda. Mwana wako to. Ora opo kai ndei. Iwe, musoro wako normal. Are you sure to normal? Ayo 100 yo ngoda kuti 100 inokwani 100. Chi chinokwana 100. Tazi naita ubona. Uri kuona. So you are not driver Benz. What did you say? Pundi pa 1000. Musuwe. I was trying to say I'm going to be slim. I'm just saying I'm going to be fat. I got it. I got it. Now what's my family look? Because my family out this drama got pure. I'm just trying to say same. And my issue. You're blushing. What are you saying? I don't know what you're doing. Come, cut the moon again. I'm going to go to the room every day. I'm going to go to the at least to home, cut to my shift. I'm going to go to my SJ. I'm going to go to my SJ. Well, I understand. I want to go to my sister. I want to go to my sister. Yeah, I'm an understanding wife, uncle. I'm going to go to the wife. You know, Rosa, 1000 bucks, a second moon, and Mario, and I don't know, no 1000. From one walk of food. When I'm open, thousand each would change it, and day one, I got on dark or sink to miss him too. Day one. Day one. As can I also choose what's out in the can jump with what's out? Saturation butter, and it. Can I roll on to this 1000? I'm still going to go to the house. But still, I'm going to go to the house. No, it's not.
Enda. Ando kapenga. Last time wakanditi chivu. Ayi wansu. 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 I'm not sure if I'm going to be able to do this. Ano kisa na mfuni mako iwe women. Those are the best. Kwa sada watu posta wa mana. And those girls, my friends angu haya. Watu medira. Eh. Eh, kana nita kato, nintu doktu na mtu poste osi. Mani mpana yungu wacha wiku, nikuti, ah. Saka watu na sisi siya mesji. Mesji? Eh. Vaiji. Numanyo ya kukulora mesji, wasi kaziwe. Eh. Kwa hivaru, kwa reality, kwa kawa numa na wangu, nito sisi, wano sisi, wano doktu posta ma photos. Tama co-waves. Eh. Mafoto ndo arununo kachide mafoto aripo. Ah iwo. Haisa pasita asin. Surukuzikamo. Ah sakora tshenda mangwana kuzish. Takutoda kuti nyika itozivo kuti I'm taken. Aiwa mafoto zvotoenda. Not taken for granted. Aiwa toenda mafoto zvokadzonga. Aiwa mafoto zvai. I'm going to go to the house.
ini mosa ndiregerere zvangu but I don't understand you. Oshona. All right. I thought maybe I'm more on this one again. I was sure not. Maybe my monocoloma. What did you say already? That Tinder was a Tangam watching the Motagam with a motor. One letter by my Gepera can a Gepera go over a Paragomogan watch change. I see a lot of dance. So who was you? Ah, no, no, I want to watch you. Oh, I saw too much as that is over the shoulder. That's the same as me. I'll draw the shoulder. Eh, Marana, I used to move to another man. It's a good. Ah, I'm going to go to the house. And the moment that I go on, give me my cards. I should leave a moment. She knows the boy. Tukumbura regerere wena nimuronga handikati wosiri wani. Ah ndungu tunguzutura mama. Iwo unoshoma iwo mama. Tipamba pe vanhu baba EJ. Ndomura yamba noema EJ. Tipamba pe vanhu. Ndomba chok slam vanhu ndopa chok ndokuchoka izvi right now. Kana ma pictures acho asisipo todi. Ah hore saka ndita sira. Ndapoza chini. Ndopoza chini pa zvitatsi. Izvi zvina ndinombotora mama. Usaho kuti kudii. Neni ndaita kuti posta we mama nakupoza mama. Saka ndoiposta chi. Ndomba ngogo mbana ndopa ngogo unofa iwe. Dopa ngogo wani ngogo kudai ngogo imotsi ndi tikita muzi pamba pe imagine. Ah, that's very bad. Get out of me. You get baba no man tumura imba na mai je yo mai je ndoita ngozi umfana weko asi wenda kakuudza iwe kudi ndakakuudza kuti zvino ndi hatitore ma picture ne phone. Do you know how much I pay this young man? Double price. Ai, ah, that's very bad man. Bachira ngo usandidzora next time pamanyu uta zvima mai mashaka. Ai, kwa mhani usandidzora iwe ndokuna newe usandidzora next time. You were wrong. Anja kuti masaram kadi. Ah, kadre. Hata zvino murumba. Mira ndikudzidza zvinge kuwanza nyambo. Eh. Asi ikuwanza ibu nyambo ndazvona zvamafambira. Ndopani nyaya yengandi pakusofumura tindo. Imi mu friend yatindo ngadai mataura natindo kuti musikana anga mudze here nyaya dzako dzese noti kuuya kwandi. Akandotaura kuti ndakamudza so hanso kuti. Exactly. Ndizvo chai zvakati vanomureva opa. Eh, exactly. Eh, ane mumba. Ane mumba yatindo. Ndinotonya zvozvo zvisiva. Oh, he pose anti opa ndi yanga pana tindo ndikasvika ndikabvisa opa ndikapinda inyika saka hapana chinjadzi ndo mukatomusagura eh nakarai zvinhu zvakanaka kuti ndi nemiti hamusa zvinetsa no mutarapandata ndeme kwa kusina kungoipa. Do you know why tindo itsikanidzike one zvekuti mangwana pamutasanga kunetsana na tindo kumberika muchanzvaka futi saka ndangoti karekere kugatanga kuchenesa kumashure kuti vakapedzera here musikana vakapedzerana imuri ndimo kuti makazopinda mukapa Europa musikana sub. It's okay. Kwangu kuda ngozi vachiri kuti mangwana mungo garara. Mukaziva kuti tindo angakati akadai. Hapati asingazivi kana tindo. Ah. Zvekusendosi. Ama saka yese machena. Aiwa maita basa. Ah, yese machena. The news. Vana vaende kuzvibisa zvimwe zvasara muchienda iyi. Newspaper ndonotuya kuvanhu vanhu vaende kuno vaende kunewspaper. Ndonotuya kugeto. Ora tiripo. Ewa. Ora, chap chap. Chavaira, chavaira, uru uru ongeiwe.
As long as you can like or subscribe or such a pair, who just won't want to teach a get dicker, but in Nasparina Lamboshani, Radio Batari. Eh, quite a question I check him for, I ever remember what was a carry mumba. Order for Buddha Pire, Kungo Isa, come with a mag to meet you. No one I shall walk hard. I should not watch I enter, but as a TV never did. I want this was who swear up a channel with mag to meet you, by YouTube, by Tagazara, as long as one will buy a pair of gear. Any video domu kugura manyama takaende zviriko mazuvano sakanganika kulaika kushare nekusubscribe Mapto Media Shamin Stress.